Kwazwai baba makadi. Asi nani makadini? Ndiri nani zvangu. Ndanchiti inini ndinonzi Elizabeth. Ndiri mutori wenhau weZim Newsbeat TV. Ndanzwawo nyaya yesatanism here iri kuitika pachikoro cheZhomba High School apa. Saka ndati kugokwenoti kunogona kundiitira kure kuti ndisvike zvaiko zvino. Saka ndati regai ndifonero vamwe vabereki vane nhamba dzandapiwawo pano ndinzwewo kubva kwavari kuti zviri kumbofambawo sei. Nhamba madzipiwa pachikoro? Ndadzipiwa nevamwewo vabereki vari ndofunga muSDC here ameno, but varipo vamwe vandataurawo navo vachindiudzawo chiitiko ichochi. Saka dzenyu ndo dzadzava pekutevera kuti ndinzwewo divi renyu. Alright, ndingangoti nyaya iri kuitika iyi handiti iri kuita sekuti pachikoro paita satanism. Okay. Yakatanga kuri kuwa kudonha kwevana past few days handiti. Zvichitaurikawo mumaplatforms nevaiona vanhu vakafunga kuti kudai situation yenzara achitotaurikawo, asi vanhu vaive vasiri paground. Vaive paground vamashona vakatoti kana musatomboita majokes aisi nzara. Then nezuro rinobva paita vana vashoma vakadonha vachitanga kutaura yave nyaya inonzwa handiti. Saka nhasi kuseni ndopatazomanyawo ipapo ndatofonegwa neumwe akati yamuwe zviri kunoko handiti. Nobva taendaiwo ipapo paground kaona vana about 5, 6 or 6 including one mukomana vamwe vasikana vachipenga vari pasi pedhimini vachiratidza kuti vari kutorwisana neimwe nhengo yestaff yavanga vachizama kuti vari kuda kurwisa, vachipopota vachitaura kuti vabatiwe vava nesimba vane ungani wavanga vachitoprotecta kuti kana vada kubatwa voti aiva ndibhosi vedu havabatiwi. Saka zvikuratidza kuti pachikoro cheZhomba High ndomamira zvakaita. Saka zvazolidha pakutoti vana vachitozodismisswa nokuti yanga ichita like akanotacha umwe mwana uyaya otova like possessed zvokuti oda atojoinawo vakutoda kutonorwisa another staff iyoyo yechikoro kusvika vana vabuda. Ende vava vari maita vana vachionawo vasikana vava vari very maiti nokuti vana vopedzisira vakutovatiza vachivatiza uku vazhinji vachona vadikisa nevamwe vachona vechidiki like chonanga achinzi boss anotori form 1 this year. Saka ndo chimiro changa chiripo. Saka maphotos angu handina akanyanyisa nokuti foni yangu yanga ichitora ndiri chinhambo, asi pane few photos kuda nechi1 chimini video. It's okay. Saka munogona kuzonditemera chimain video ichocho. Tichienda ipapo baba ndabva muchiti pane imwe nhengo yevarairidzi vepachikoro ipapo. Ndiye here mumwe chete ari kungobatwa nevana vese vari kudonha? Ndabva muchiti kake chipiri kuitika chiitiko ichi. Kungoti chete mafirst days kwakuri kunzwa, asi handasi kutoona zvikuchiratidza kuti matauriro avaiita nezvandaona zvinofambirana. Okay. Saka nhengo iyi iripo here pachikoro kana kuti yatotsakatika? Aiwa, havanga varipo, kuda kwavo kuchingovawo munyama wokungonangwa-nangwawo, asi vava vachitovapo, vachitovawo so stranded. Okay. Tozoti kana vana ava vachinge vabatwa nemweya wesatanism vanoita zvakasiyana-siyana. Vamwe vanopindura maziso, vamwe vanodaidzira sekutaura kwamaita, vamwe vanopwanya zvakare chingava midziyo yepachikoro ipapo. Ava vasikana ava ndabva muchingoti vasikana, zviri kubata vasikana chete? Pane mukomana 1 akaripo. Mukomana atombozosvikawo imwe nguva yanga achida kuhwisisa, akutovhunzawo umwewo ari possessed achitomuti hatisi kutendera mweya yeshina, uri chiini, unonzi anitaura. But paakabva azoitawo like ari kunamatirwa neumwe wevarairidzi, abva aita seadzikama. Pangozouya umwe wachona anga ari possessed futi, nobva vatohakana ndokutanga kutoinda vachimhanya vachitenderera vachiratidza kuti vane wavari kutsvaka, nokuti vanga vachiita like vari kutsvakana kusvika vakwana, nokuti aitotaura kuti we are 9
paunani hwedu 7 wegirls and the one is 2 vanhurume. vari kutsanangura here vana ava kuti vakajoiniswa sei satanism? Just explaining kuti isusu hatisi kuita zvamwari yedu satanism, hatisi kuita zvekwamwari. Okay. Pandikubvunza ndepekuti vari kunyatsotsanangura here kuti zvichida vamwe vanoti takapiwa chikafu, vamwe vanoti kana kuti murayiridzi kana kuti nhingi uyu akatipa zvakadai zvekushandisa kana kuti tinombona kuhope, vari kuti ivo vakajoiniswa sei tsanangudzo dzavo? Mutiko wazviri kuita wachona hausi kunyanya kutaura sekuti ndazibata pakati, asi chandiri kuziva ndechekuti musikana uyu abatwa wachona ari kunzi bhosi wacho ari kuratidza kuti angaitotiwo pari kutodiwa zveblood hapasi pefeki, hazvisi zvekungoita zvefeki chete. Saka vasati vatsanangura here kuti ropa iri vada kurishandisei uye rikufanira kutorwa kubva kuna ani? Havasati vatsanangura, asi chikuru chanochekuti problem iri kuratidza kuti iri kudevelopa pachikoro, nokuti vana ava vanenge vabva vari normal all these days, but zvoitikira ipapo pachikoro. That means satanism process inogona kunge ichitova pachikoro. Saka pane here zvati zvaitwa sofa matanho atorwawo zvichida nevarayiridzi kana nevakuru vechikoro kuedza kudzikamisawo dambudziko iri pachikoro? Zvichienderana nekuti vana vanzi vadismise from school, they expect from school makuseni maybe past 9. Zvichitoreva kuti sometimes zvabva nekumusoro pane vamboita kuti vakatendeka kuti vadismise vana. Ndipo pachiratidza kuti mambo anogona kunge aita musangano wechimbi kuda uchaitwa mangwana, asati aziva kuti uri kubudirira here kuda pane mamezhasi wavachatora, ndofunga zvizhinji zvichasanganikana mangwana. Okay. Imimi wenyu wanodzidza ipapo here? Okay. Aiwa, tinotenda baba. Ndiri mugari wemuarea imomo maybe 120 meters baba ambaenda pachikoro. Saka pane here zvati zvapwanywa kuburikidza nechiitiko ichi? Hapana chandozimbondapo tindafuna chati chaitika ipapo, nokuti vambozama kutora vana vachona, vamwe vachona vanga vari chinzi bhosi vachona vachisana vachivaisa mustaff room, asi vanga vachingobuda. Midziyo yati yafa hapana wati approve kuti pane mudziyo wakanganisika. Asi handizozivi nokuti vava vachizonzi vazopinda mustaff room, but by the time indanga ndabva ipapo. Sekungotauro hedu, imimi ndezvipi baba zvamunofunga kuti zvingadai zvaitika, rubatso rwamungafunga kuti rungadiwe pachikoro apa makamirirawo vabereki, sezvo mataura kuti ininiwo ndinogarawo hangu pedyo nechikoro ichi? Ndichaona kuti zvisasvibise chikoro, zvisasvibise community, uye zvisavhiringidze vana kudzidza kana kuti chiatracte vamwe vana from other areas dziri kure vachidzidza pahigh school yepazhomba. Tachiona sezvanga zvakanaka kuti maleaders, matraditional leaders vogara pasi nevabereki nemastaff vonyatsohwisisa dambudziko iri rakakonzereswa sei, if possible potsvaka vanoona nezvekuti apure, nekuti zvinogona kukonzeresa kuzofa kwomwana uri kuzovharwa kwechikoro until further notice, zvinova zvinodisturba education yevana, nekuti vamwe vana already vanotofamba 5 kilometers pachikoro, zvinozova difficult vazonzi zvechavhagwa vakuenda mberisa, uye hazviattract magood teachers, especially vanonamata vaya kuti vari so skilled kuti vazoda kuuya pachikoro chakaita seichochi, zvakutofosa kuti vamwe vave vanotozotransfer nekuti environment yachona inenge isiri conducive. Ndo maonero andiri kuitawo iwayo. Asi sekunzwa kwamamboitawo member yechikoro ichi munhu mutsva here watingati akabvawo kune chimwe chikoro gore rino, nekuti kuzoti chikoro iko zvino chapakati, vane mwedzi mishoma vatanga temu yekutanga, tingati here munhu mutsva auya pachikoro apa kana kuti munhu agara atone nguva achishanda pachikoro apa?
kungoti chete zvinenge zvichiitika kudai yekuti ndiye munhu anenge ari padhuzewo nevana panguva iyoyo ndiwo ongonotiwawo ari papo. Hatiazoziva kana kuri kuti matichazi anga akawanda anenge ari padhuze papo kuti vaingozonangwa akaparedza here zonetsa ipapo. Okay. Asi kuitika kwechitiko ichi chine chekuita nesatanism ndechekutanga here pachikoro apa uye kana pane zvimwe zvikoro zvakatenderedza Zhomba High School? Zvikoro zvakapoteredza Zhomba High School ndopandakadzidza ipapo hapana hazvisati zvamboitika. Inotofanirwa kutova a-breaking, inofanirwa kunge ichitova breaking, not just a story, it's a breaking because it's something new. Zvinotofanirwa kutotanga kwazvona, saka kutanga kwazvo hatitozozivi kuti yatova process here kana kuti inongoriwo zvechimbi zvichipararira zvakadaro. Aiwa, tinotenda baba maita basa. Tichaita urongwa hwekuti tichaurawo zvakare naachangamiri mangwana acho. Zvikuruwo pamwe nekuda nevakuru vechikoro tonzwawo kuti urongwa hwavanenge vaita mushure mekugara musangano nevakuru venharaunda ndezvipi zvinenge zvazobuda musarudzo. Zvakanaka. Aiwa, tinotenda maita basa. Zvakanaka. Pane mandasha kansela pana kansela pana Hello baba Makadi. Ndiri Madi. Ndiripo hedu. Ndinonzi Elizabeth, ndiri journalist weZim News TV. Muri Mutori wenhau. Ndapiwa namba dzenyu zvichienderana nenhau yesatanism iri kuitika pachikoro cheZhomba High School. Saka ndapiwa namba dzenyu zvikanzaiwo ava vari muSDC munogona kutaurawo navo monzwawo divi ravo kuti sevakuru zviri kufambawo sei pachikoro maziviro avari kuita. Hello? Ndosaka ndakufonerai kuti ndinzwewo kuti nhau iri kuitika pachikoro yakamira sei. Vana vari kungoita izvizvi kuhuka kuti vanohaka mweya yakaipa ndozvavanga vachiita, saka vane zvavanenge vachingotaura vachingozvifima. Ndozviri kuitika pavana, saka sofa vamwe vabereki ndo vauyawo toda tondogara musangano wacho saka togara kuti tinzwise kuti zviri kufamba sei. Kune vamwe vanenge vachiti kana ahuka wachona anga achitora vamwe vedu vatinavo achitaura nhamba yacho nevamwe vavo vainavo, saka angoita dziya dzokuti akaungosvika pane umwe wacho vari kureva akabata umwe otoita, saka anga achitora kuti tiri chaini, saka sofa ndo zvachiitika izvozvo. Saka paradza paita vasikana 7 nevakomana 3 kutaura kwava vari kuita kuti takakwana tine mweya yedu iri pano. Asi vanoratidza kuti vanotaura kuti tinobva kunzvimbo dzakasiyana siyana, asi ndisingazivi bho zvinoitika mweya yesina imwe inenge ichiita kuri kuda kurasisa. Saka ndo nhau iri kuitika pachikoro. Saka takamirira kuti tiite musangano wadaidzwa machief vana DS aine vamwe vari kubva kumutora uku kudistrict kuti tiite musangano nechikoro, hatizivi kuti tichazomira sei. Ndanzwa baba muchiti vana vari kungoita sevanohuka. Zvaani nguva yakareba sei zvichiitika zvinhu? Tingati zvakatanga nezuro. Tozoti panoitika chiitwa chakadai vana pavanotanga kuita sevari kuhuka kutaura kwamaita, vanenge vachitaura kana kudeedzera zvavanenge kupinzwa kwavanenge vakaita kana kuti kushandiswa kwavanenge vachiita nemhepo iyi, vari kumbotsanangura here kana kunongedza kana kuti Ningi ndiye akatijoinisa? Tingataura hedu mazita evanhu kuti Ningi ndiye ari kutaura, zvichida kungotaura kuti tine murairidzi kana kuti tine vamwe vedu vari panapa vari kumbotsanangura here vana zviitiko zvakaita sezvo? Vanongoti tine vakuru vedu vatinavo asi havatoda kutaura mazita. Saka munoona vamboda kumboita zokuti vada kumhanya kuna Headmaster kunosecha chiti tipe 200 tiende. Saka handizivi kuti vari vanoda 200 yei kuna Headmaster vachiti wakakanya zvinhu zvedu.
saka handizi kuti 200 vanoda ndiyei havatauri kuti ndiyei vana vacho saka pane avo vamwe mirayiridzi neumwe baba vemwana anga aita izvozvo anga ari pachikoro vangosvika vakanamata ndovakatopera. Saka kuti titingapinpointa munhu hatinganyepa asati zvanyatsobira pachena but nhau iyi inechekuona kwangu 1994 ndakabva pachikoro ichochichi zvakamboitika izvi 1994 okay zvakamboitika asi zvakangozoperawo pangoitawo vabereki vangogarawo pasi izvezvi saka utozivi zvakazoitika soitaitiri vana vechikoro kuti zvinyatsopera asi zvakambopera zvakamboitika kudhara izvi. asi headmaster vakanga varipo hawera kandi vatoo vamwewo aiwa vanhu vamanje manje ava ipapo tinotaura kune vamwe vanhu vainzi vachihiya vaibva kwane mbudziyo. Saka hapana here zvati zvaparadzwa sofa pane chiti? Hapana chaparadzwa kana hwana. Okay. Saka iko zvino ndanzwa muchiti muda kuita musangano nevabereki. Ndapi matanho ari kutorwa nemi vakuru vari muSDC pamwe chete nevakuru vechikoro kuti zvichida paitwe matanho angagone kugadzirika kuti chikoro chienderere mberi. Chikoro ichi chiri under control. Saka isu hatina chatingagona kuita kana ivo vekanzuro nemadzishi vasati vasvika. Saka danho ratorwa nderi kuunganidza vabereki iki zvino kuti tiise musoro pamwe chete tozotaura. Okay. Ndazva muchiti vana ava vari kutaura kuti tiri 10. So far vangani vabatwa nemhepo? Ndisinganatsoziva zvangu nokuti ndatowanawo zvatomboitika but pari kuratidza kuti ike zvino vakwana 7 ava 8. Alright. Aiwa, tinotenda baba. Ndezvipi zvamunofunga kuti zvingada kuitwa kuedza kubatsiridza chikoro chichiri chakavhura here izvezvi kana kuti pane matanho amatotorawo sofa? Vana vanzi vamboenda kumba. Saka ndezvipi zvamuri kufunga kuti mungade kubatsirwa nazvo kuti vana vaenderere mberi nechikoro? Zvingatotibatsira apa ndo zvisati zvabuda asi kuti zvinofanira kubuda muvanhu kana taita musangano tobvunzana nokuti musangano muchikoro ndechevabereki. Saka handina decision yandingaita ndiri ndega. Saka tichatozotaura tabva pamusangano kuti zvakamira soko saka takamira vari kubva kwane mbudziya vasati vasvika. Alright, maita basa vanzungu tinotenda nedivi renyu. Chirimbo kuti tichazokwanisawo kuwana zvakare divi rachangamire tichizowanawo zvakare divi kubva ikoko kukanzisa kutaura kwamaita tonzwa kuti way forward yacho inenge yakamira sei kuti vana vave vanoenda kupi vanoenderera mberi nechikoro. Notenda Maita basa. Yeah.